Hallelujah. Zita la Jesu chiboti maoko mudenga yakayaka. Simudza futi ruoko rwako kuna Jesu. Hallelujah. God is happy for remembering do things. Amen and amen. Mariva netsika yekurangarira vanhu vanoita zvinhu. If you want God to work with you, start to do something. Sakatanga nekusimudza ruoko rwako kuna She. Chingorusimudza kana rusingakurwadzi, just wave it unto Christ, because He owns the hand. Ndiye muridzi weruoko. Chingoweva kune vasitorina, just wave your hand as I wave mine muzita raJesu. Amen. Tiwane patingagare pasi titende baba mtwasekwa naamai vanga vachicheya zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndingotenda zvakare madzirizi vanga vachishumira kuEnglish service pamwe chete nababa namamigando vanga vachitirimita kuintercession. Mwari vakuitirei zvakanaka. I missed you so much last week. Ndakanzwa kuti pane chisipo, but I was watching you pa Facebook. Youth sando dzenu. Ndakaona vamwe vana pekutanga vachipresenta. It was so wonderful. Ende vana mai moyo itimai zvakanaka. Makashandisa diversity. Vamwe vana vatatisina kumboona, vamwe vatatisingazivi. Takaona kuti we are so much blessed in the youth department. And vanhu vazhinji vakandifonera vamwe vapastor vakati, what do you give your youth to be as vibrant as this? Ndikavaudza kuti it's grace. Ngatiombererei maoko youth. Mwari akuitirei zvakanaka pakuda kwenyu Mwari nepane zvakakaita. The confidence, the presentation, the attitude, and the presence yakatitira zvakanaka. Vakamai vanotenda kuti youth yanga ine presence. The will was there, the desire was there, the energy was there, and the effort was present. Youth komborerwai, ramai muchikomborerwa, muite vakadzi vakanaka nevarume vakanaka nedzimba dzakanaka nemotikari dzakanaka. Mwari vakubvisirei mazuva anorwadza kumberi. Unoziva kuti kumberi kune mazuva anorwadza, but anobviswa naJehovha. Ndiri kungoti munamato wangu youth, Mwari ngavakubvisirei mazuva anorwadza kumberi kwenyu pamwe chete nababa namai moyo. Ndakaona tumwe tumadhanzi tunyowani, ndikaona vamwe vana vadaiziva kuti havagoni kutaura, vachitaura. Ndikaona vana ino vakamuka, vanosimborana vakanga vakamuka. Jehovha vachitiitira zvakadini zvakanaka. Tibatanidzezvo zvakare maoko kuvanakomana vedu nevanasikana vedu muzita raJesu. Amen. Next week we are blessed again. Nema teenagers, they are saying challenge accepted. Vana wenyu vanenge vari pano, Jehovha uchitiitira zvakadini zvakanaka. Asi hakuna teenager anozoya kumberi asina kuenda kukempi. Vana vedu ngavaende kukempi, tonodzidzira ikoko, tonodemonstrata ikoko, tonoitirwa zvakanaka tichibva kupi ikoko. So far we have 88 registered. Don't withhold your child parikuenda vana vevamwe. Pavanenge tisati tabreaka fasting, we are going to teach. I've already prepared what I want to teach them. What is those things that they are at their level that they should pray for? So that when they pray, they don't pray amiss. Pane zvinhu zviri palevel yavo zvavanofanira kunyengeterera nezvavanofanira kuti focus on. Saka tichati namati tambe ngaaendewo kunoenda vamwe. Ndiri kukumbira honestness kuvabereki. Let us not be cheaters pavana vedu. Ngatirege kuita misikanzwa kana kuvadisadvantage. Vabereki vane capacity, pay for our children. 650 if you have capacity. Kana usina, pay what you have with all honestness.
kana usitorina still mwanangouya asina chaabvisa. What we are asking for inyaya yeobedience kuna Mwari kwete kuvanhu. Vana vedu they are 88 against 650. That's a lot of money kuti chechi ifande yose. Tiri kuti vabereki vane capacity, pay for your child. I'm going to pay for mine. Andingamutendera kunonamata for free. Inini chizoti I can afford. You see what I'm saying? Kana usinga afford, bring that which you afford. Paunyatsodza kuti ndaitira Mwari zvakanaka uye ndaitira mwana wangu zvakadini zvakanaka. What we want is we are taking every teenager to camp, whether you afford or you don't afford, but honestness. Andika saka mwana wese apenda kukeni vabereki, let us be honest. Tishande neadmin baba na mai manhiri vane variko avaspenda vega. They selected a few youth members vane vachitibatsira kuisa order. Saka vana vedu tinoda kubva navo pari pachechi na 10 tinoda vana na 9 musi weFriday. Tinoda vana vedu na 9 avatyi vanouya vakatsana. Tichasvika tozonobreka fasting navo nenguva dza 4:30 tinotanga kubreka fasting masikati. Andika masikati na 4 or 4:30 tinobva taita eisapa yedu ikoko. That will be part of the 650. Don't overload your child with the sweets, with the biscuits. Don't make them a celebrity. Just make them a child. And zviri kudyiwa nevamwe tese tidye. Tirege mwana angozoti ndauya ndine kafiriji kangu, ndauya ndine bhegi rangu, ngaangove mwana pane vamwe vana. Anditi isu mukati pavana tinovafananidza, whether mwana wabhirioneya or abva papi, kana mangotipa vana tatongonde vana tinovabata zvakadini zvakafanana. Saka ngavarege kuva nemwana anonyanya kuva overdressed, mamakeup nezvingazvisari kumba. We are requesting matracksuits mapijamas marooms vavo, but tiri requesta simple dressing as much as possible. Anditika vana vedu vauya vaine simple dressing nemagumbezi, let's add fleece or another blanket because kuri kutonhora. Anditika vana vedu they must be warm. We are in sports gear. Anditika we shall have time for sporting, we shall have time for teaching. Saka vana vedu vese tinovada panapa latest 9:30, 9 o'clock. Through the leadership, we are trying to organize a bus for them. People are talking about Hawaii, very cheap bus. We are trying the best. We are trying Hawaii. They want to sing, they want to dance, they want to make noise, they want to scream. You see what I'm saying? So we want to go with them. It's an experience. Inina mama tinenge tiriko, tinenge tina panokwana 9 ndinenge ndatovepo kuzogamuchira vana. Musavachikira hakuna unotazikanzwa. Vane vamufundisi vanofamba navo. Nemina mato wavo vanofamba futi navo. Saka zvakadini zvakaringana. Saka vana vedu vese ngatite make sure we have polished our vana vedu vakakuita chibheki chavo, even tikanzi apa bheki avo awanda kuti vadzirwe tinohaya chitrailer. Vabereki vari kutisapotawo pamatinagers ingoditi maoko mudenga yakayaka. Vana vedu vakavhara. Isusu handifungi kuti tingafara enough kuzotanga kuma6 zvema6 ndezvema-old people tinoti tangei early. We have vibe, we have energy. You see what I'm saying? Usamutyire hafu. Antoya asina kudya anosvika na 4.5. Ndakatanga kutsanya neform 2. That's when I started fasting. So zviriko form 1 tatatotsanya, form 2 ndada kuzviita with my own effort. And I never died. I'm still alive. Saka vana vedu tinoenda navo rwendo rwavo tonobatsirana. Vaya mavolunteers edu akataurirana namai manhiri tinobva tambosangana zvekare pamwe nenguva dano
ka9 toka taorganiza na toka tafamba toenda chiomerero makusema teenagers tisu tinenge tichikupanidzirai next week hazvina kunyanya kunaka here maimboziva kuti vana vedu vakawanda kudaro uye 88 vabereki tiri kukumbidza nemumutsa wamwari tibatsireivo vane kapasiti kubhadharira vana vedu vasina kapasiti but haizi nyaya yemwana kuti inorodza pasta kuti handina kapasiti iwe kataura nesu don't run away from your responsibility iwewe taura nani nesu saka vana vedu vatikumboti mateenagers nevapi vana vedu vasati vapfuura 19 vana 19 and below vasati vapedza neship andinga wisari metric because hatitauri zvedating hatitauri zvekudanana hakuna akadevho yekudanana nemunhu zviyadanzeni haisongori subject iri paagenda subject iri paagenda nekuti basa sechikoro tonamata sei mari toremekedza sei vabereki togadzirisa sei ramangwana andinga saka pamusi saturday pamaworkshop tichavaisa madepartments uye tichatamba bhora it will be fun ende tichadya mari yenyu sevana venyu handizve titenderewo kunoidya tiri pamwe chete sevana vanhu venyu mateenagers ngatingotengai vabereki vasati vatipa mari tiombere maoko tichitenga vabereki muzita rajesu amen munotsvakamuita sei vari kufara don't go there and disadvantage them and say iwewe hauendi handinga vabereki vamateenagers mukarambidzwa kuenda you text me you delete and then you just say pastor they say no they need to delete you give them the phone then I'll deal with them the same and then vari verugare vachikudzwa I can't wait kufunga kuti mwari vakatibatsira we move to youth nevana 88 tosenda vana 88 kuuniversity tosenda vana 88 into industry tosenda vana 88 tosenda vana 88 into marriages tosenda vana 88 to buy houses factories and businesses we become a very strong founded church. The future is good. Let's support this team. Zvakatinakira mwari vachikudzwa Sunday school iri kuwedzerawo baba vana mai siyadhumas number 2 kune mukomana anonzi Mark John ariko uye Tulani pamwechete naAmanda vakaropafadzwa nemwana musikana anonzi Chiedza Amara Dube baba namai Dube vano vana musikana ngativafarirei muzita raJesu amen. That's our very own Abiskona Gogo Dube ndofunga vari kuchengeta muzukuru mwari vachitiitira zvakanaka mwari vedu vakanaka. It's so wonderful, it's so good. I've seen them growing and I'm seeing them growing. Their first daughter kukombererwa chengeta muzukuru wangu zvakanaka muzita raJesu amen. Makore anofamba mamairandaidzira vana Destiny nana ano Jehovha uchitiitira zvakadini zvakanaka muzita raJesu amen and amen. Kune mumwe munhu wekuti anobva kwakatokura tichiona the part of our youth Tulana akatokura tichiona kubva kari kachikomana katoko kachikura Jehovha achitiitira zvakanaka amen and amen. Last week because of Father's Day last week ndakanoshumira kune church hakuna zvana Father's Day. Mukaona kuti Father's Day celebrate our birthday ilevel yekuti mwari wakuwanira inyasha mazva zvandikuzvitaura ilevel yekuti mwari wakuwanira ichi nyasha mabirthday aingodarika kunyepere naiwewe birthday yako wakoribvunzwa naticha kwete kuziva kuti ndotaidzirwa kuti mukaona muchicelebrate mabirthday muchicelebrate vana Father's Day muchicelebrate vana Mother's Day kureva kuti mwari vakupai zvikwanisiro. Chimboremekedzai Marungu ari kukuonerai kuti zvidai
kutoziva kuti tinotenga keke ibirthday ifather's day, it's a level of grace. Pamwe pacho chauinacho kunotadza kuchiappreciate, but it's grace. Uye zvetiri papo regai ndikuzivisei kuti mai baba vakashayikirwa nababa vavo kuZimbabwe nezuro vakatosimuka vakaenda. Sekretari vachaisa zvavo chiziviso pamagroups, but kana tavaona tivabate maoko uye zvetiri rapo tichikwanisa tivasendere pameseji tichivanyaradza. Mai baba vakashayikirwa nababa vavo saka vakaenda kuZimbabwe nezuro, ndofika vanosvika nhasi kuti vanoonekana nababa kekupedzisira. Handiti kana kuti vanochengetedza muviri wababa vakanova nashe nezuro. Haleluya, haleluya. Ndaiunzwa ndainzwa hangu zvana goti zvaiparidzwa pano ndikaona kunotorerwa basa. Ndakaona mbudzi dzakamira I followed my statements very hard. Hallelujah. It was so wonderful. I missed it. I promised the rubies and the Tafat was the next year pakuita youth ndinenge ndiripo, but nemashanda makaita ndokupa imwe Sunday kureksatwa chokwadi pane kaifoti kakaitokupa imwe Sunday kuti zviite zvakanaka preacher kudzi ndaiteerera masemudzi kwenyuri anorada akaramba panenge pari right kana ndaiteerera yangu ndakazoona kudzimbiri apa oso. Haleluya, muzita raJesu tinotenda Mwari. Isuwo takambowana nguva yekuzorora gore rino, takawana nguva yekuzorora tikambogara pasi tikazorora tikambotenderera Zimbabwe tichiona, and we all it helped us to see how much we missed you. And kuku akaenda kumusha akati akapinda mungoro, this is the most bumpy ride I've ever seen. So let's go Tina Mombe. So let's go Tina them. I guess that. So it was my highlights. It was nice. I need to give that break now. The second half year, we are refreshed. We are ready. Kutimari vatitire zvakanaka muzita raJesu. Amen and amen. Ndapa zviziviso zvose handiti ndikatenda Mwari. Nhasi baba namai masuka havako pakati penyu, baba namai mulambo havako futi pakati penyu. Vakambotora mabreaks vese vakamboenda kuzvimaholide kumbonozorora, havana kubuda chechi uye hapana avadzingirira. Vanyabata havako vakaenda away nebasa. Handiti kune mumwe nokuti anongomonita vasikofa pamwe vari kuprotesta Father's Day. Havasi kuprotesta Father's Day, vane zvakavabata. Ndinotenda nezvipo zvenyu. Mari yacho regai tiishandise kukurumidze kukomborerwa nayo. Vari varambe vachikuitirai zvakanaka. There is one thing that I love about this assembly is the love that we receive from you, not only on Father's Day but throughout the year. I'm one of the few pastors who can stand on the platform and say, I minister to people who knows what they want and the people who love me. From Sunday school, they never fends out to ship up with pets. Amen and amen. Muzita raJesu. Amen. Nasi zvakare toda kuverengerwa shoko raMwari kubva kumaverses ndichavadaidzira vachiverenga, but vanawo ndiverengere theme scripture kutanga, mugondiverengera neorder yandakupai munenge muchingoisa pascreen. Talent neorder yandakupa. Mangwanani vakaenda kugwenga reTogoa
vava kuenda, Jehoshafati akasunga akati, teererai kwandiri, Judha nevanhu veJerusarema. Tendai Jehovha Mwari wenyu, ipapo muchasimbiswa. Tendai vaprofita vake, ipapo muchabudirira. So they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe in his prophets, and you shall prosper. Philippians 4:13. Ndinogona kuita zvinhu zvose kubudikidza naye anondipa simba. I can do all things through Christ who strengthens me. 1 Samuel chapter 1 verse 6. Zvino nekuti Jehovha akanga azarira chibereko chake, muvengi wake Penina akaramba achingomudena kuti amutsamwise. And her rival also provoked her severely to make her miserable, and because the Lord had closed her womb. And Exodus 3:1 to 2a. Zvino Mozisi akanga achifudza makwai aJeturu tezvara vake, muprista weMidhiani, uye akatungamirira makwai kurutivi rwuri kure negwenga, akasvika kuHorebhi, gomo raMwari. Now Moses ikoko mutuma waJehovha akazviratidza kwaari mumarimi emoto aive mugwenzi. Mozisi akaona kuti kunyange zvazvo gwenzi rakanga richipfuta, rakanga risingatyi. Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the back of the desert and came to Horeb, the mountain of God. And the angel of the Lord appeared to him in a flame of fire from the midst of a bush. So he looked and behold, the bush was burning with fire, but the bush was not consumed. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nevaverengi veivhangeri. Mwari vane tsika yekuita zvinhu zvinopesana nezvavari kuda kuita. Mwari vane tsika yekuita zvinhu zvinopesana nezvavari kuda kuita. Kureva kuti patiri kurarama upenyu hwedu, Paul anonyorawo kuti I can do all things through Christ who strengthens me. But those things that he can do, they must be in Christ, for Christ to strengthen them. Patakabva kuZimbabwe tichiuya kuno tese takanga tine donzo 1, kana kuti we had one purpose of coming to South Africa. Purpose yetu tichiuya ku South Africa was to have money. Tese tigere kuno chatakabvira ku South Africa, vamwe takatera varume vedu, vamwe takatera madzimai edu, but the primary purpose yatakavinga munyika ino kwakuri kutsvaga mari. Handizivi hangu pakati pedu kana paine mumwe munhu asina kuuya nechikonzero ichocho, asi ndine chivimbo chekuti kunzwisisa kwangu nekukuzivai kwangu takavinga kuno improve our living tiri muno munyika yatiri ma-immigrants. Tachikrosa border, munhu wese aiti nyika yandigere inyika yababa vangu, handidi permit, handidi pepa, sabhuku anondiziva, kanzuro anondiziva, vabereki vangu vanondiziva, asi ndakuenda kunyika yemutorwa kuti ndinoimprove mararamiro. Ndomamiriro yatakaita kuno. Tanosvika kuno, Jehovha obva azonyorera vamwe vanhu vari paBhabhironi akati, I know the plans that I have for you, to prosper you and not to fail you. Vakaidzimba muriko kuBhabhironi, regai kufunga mufungo wekuti
kudzokera Jerusarema, nekuti nguva yekudzokera Jerusarema handisati ndaireva. Pandiri kunoverengesa panapa ndichiti Mwari kwakuona vana vaSeiri vachikura, kwakuona vana vaMoabhu vachikura, kwakuona vana vaAmoni vachikura, marudzi avo achiva nesimba kudarika simba rerudzi rwakaropafadzwa. Rudzi rwakaropafadzwa harusi kukura uye haruchina simba rekurwa nevasina ropafadzo. Kwakubva rwanosimuka kuda kurwisa akaropafadzwa. Vana vaSeiri nevana vaAmoni vakasvika nguva yavakatarisa simba ravanaro, vakatarisa mabhiza nehondo dzavo, vakazvidza rudzi rwakaropafadzwa. Varuzvidza vakaungana vakati handei tinovaparadza, bati akaropafadzwa akanzwisisa kuti paakamira haana kumira nekugona kwenyama yevanhu, akapamiswa neropafadzo. Ndopari kutaurwa naJehoshafati akati inini Mwari ndini vakaudza madzibaba enyu kuti arege kuparadza vana vaMoabhu, isu mukatiti tivarege patakapinda munyika iyi. Honai vaungana kwakudzokera kusosi yekwavakambobva nekwavakamboropafadzwa. Akati mombe dzedu nebudzi mumatanga nemabhiza nemahachi nevana vedu matumu edu tavhara, handei pamberi pevatakatanga naye tinomuudza kuti vana vaSeiri vane zvavakuita. Ndine munhu here mangwananamo, ukati fambe rwendo, zwisisa chavakavinga munyika ino. Kana wachinzwisisa wonzwisisazve simba ravakatenda vari uchisimuka munyika yeZimbabwe, kuti kana zvaakusheka ngatidzokerei kwakacherwa dombo. Tinoti Mwari ndimi munoziva hondo idzi padzaakusimuka nevanyararidzi vacho. Kureva kuti Mwari vane tsika yekuratidza rumwe rutivi zvisizvo zvavanoda kuratidza. Panaverengesa kuna Samueri, Mwari kwakubata dumbu raHana, vaona kuti vana vaSauro vatadzira muHana, vana vaEli vatadzira muHana, havachagoni kugara pachigaro kana kuramba vachiparidza ivhangeri. Mwari kwakunovhara dumbu raHana, voita saMwari ane utsinye, vachivhura dumbu raPenina, voita saMwari anosarudza. Bati Mwari vane yavari kuda kugadzirisa, bati vanoigadzirisa kwete sezvo havana. He does things that is opposite to what he wants to do. Kwakuvhara dumbu raHana, panga pasina madhimoni, panga pasina mweya wetsvina, panga pasina kutadza, panga pasina chivi. Mwari vakarimata. Vachipedza kubata dumbu raHana, vangapedza kurangaridza Hana kuti azive kuti vana havaberekwi nekuti une murume, uye vana havaberekwi nekuti unodiwa nemurume. Chidumbu remunhu rinovhurwa nedenga. Masuo ekurarama haazanuke nekuti vakaenda kuchikoro ahewa, anozanuka nekuti muridzi weruva akuda kukuzamurira. Pati pakuzamura kwake masuo rano ane nguva dzaanoita the opposite. Zvekuti pamwe pacho unotarisa kuoma kweupenyu ukafunga kuti denda randiramba, unotarisa kunonoka kwezvinhu ukati Mwari havako, unotarisa kunakirwa nevakakutenderedza vanodya chegumi vachituka Mwari vachiita sevanomudirira, iwe uchikanganwa kuti dumbu rakavharwa naMwari, kuti kana vaakurivhura mushanguka ribuditse Samueri akakosha, haribuditse zvese zvese. Mwari vane maitira avanoita kana vaakusimudza vanhu. Iwewe tenda muna Jehovha, wobva watenda mumaprofita aJehovha pavari kuti gore reestablishment. Iwe tenda kuti
nzeve dziri ordinary uye havaunganidzi hondo dzinoonekwa nemaziso. Vana vaSeiri nevana vaAmoni vakaenda kuhondo vakaronga mabhiza, but havana kuziva kuti vavakuendera kuhondo naye haaronge mabhiza, anoronga nemunamato, anovhurirwa nedenga, anosimbiswa naMwari. Chinonetsa vanhu vanonamata kuda kuva neevidence yakafanana nevanhu vasingatendi, yekukalkuleta your armies and your power. Vanhu vazhinji vanogona kukubvunza kuti wakapasvika sei, vaudza kuti hapasvikwe nenyama neropa. Pana Mwari vanoti kana tanamata pasina chinobatika chinooneka nemeso, pasina evidence kuti unokunda hondo. Vana Jehoshaphat vakanga vasina hondo yavanayo. Vana Moses achiona mutumwa ari murenje achifudzira vatezvara vake, akanga ari very far away from the house of Israel, and aigara nevanhu vanga vari defiled. Akaroora mukadzi akanga asina kudzingiswa. Ikoko ndokuruenda Mwari wonoti I have remembered my people in Egypt, but from Midian. Hausunzwa chiprofita. Mwari anogona kukusundurudza panzvimbo paunofanira kunge uri kuti akusimudze udzoke vasimudzwa, nekuti kusimudzwa uri pakati pavo kunonetsa. Ndainamatira munhu akandiuka ndifundise want to rob me. Vari kundiratidza futi, vari kundiratidza futi. I can see vachitaurira kuti aingu kuti buda murodi. Ndikavaudza kuti keep on driving, ramba uchidrive. Apa ndaidriva ndifoni paspika ndina first born yedu pakwedu mukomana tichifamba taxi. Chikatsika vanhu vakamuudzwa kuti vakakurobwa kuti uite sei. Ndikati ndinaimunzwe ndichataura izvo. Pedza kutaura izviso vakundifonera zvikandipa ndovhateka gonyeti netipatraki, vapinda mutipatraki, mota dzamira. Ndikati usamira, ramba uchienda. Zvikandi mufana wakunamata wena kunoti vamwe pacho Mwari anorombo kusudurudza kuve padhuze vakutende. Vakatombomoza hawa musaka wakutonamata zvekudaro, iwewe wakutonamata. Kuti makore esaya yati mufundisi haanambobvira atenda kuti ndinonamata. Akazotanga manheru echindobewa manhereni manje manheru akuedza kuedza kuti kamufana wakutonamata naye kuti uchimufunda kuti mukoma makore esaya matitiri kuita mahomwe kamufana wakutonamata zvekusefa wakuda kufa iwewe. Kureva kuti vamwe pacho paunotanga kuita zvinhu zvaMwari takes time kuti vanhu vakutende. Saka denga rinogona kukubvisa musystem to return you back musystem rakuzodza. Mwari vanoita unoita kuti pakati penyu apa pane munhu anogona ukati ukatarisa hana avharirwa dumbu, penina akasvitsa vana 6, hana asina dumbu rakaoma. Hanzi gore negore aienda kuShilo zvichiramba kusvika zuva rakati arega timbofambira nyaya dzacho. Vamwe vese pavari kudzokera kumba, isati kudzokera kumba, regai tisare mupureya timbodzifambira nyaya idzi dzekuramba kwekuvakwa Mwari. Ndopaanotonzira iri vakadhakwa amai newaini musati kwasvika zvikanzi munhu waMwari anga kudhakwa, ndiri mukadzi ane shungu pamwoyo. Pane vamwe vanhu unoita zvinhu so unoona sekuti zvinhu zvakaoma. Rega ndikutaurire munhu wese ari kuna Kristu, kuomerwa zvine kuomerwa, kuomerwa zvinoreva a moment of miracle to break through. Pamwe pacho pauri kuomerwa Mwari vari kugadzira chamhoko chemunana chekuti pachinomanifesta hakuna anoti no, hakuna anoti kwete, hakuna anoti mazviitirei. Mwari ane tsika yekugadzira minana kubudikidza nezvinhu zvinopesana nezvekuiti. Unogona kuona kumunhu ukasa yezvinove yakagara ipapa, unogona uchibvisa cheguru uchinamata Mwari uchiita zvese uchiona kuti pana vanhu going further down and down and down into the deep. Overflow chinhu chada kukuvimbisa semuranda waMwari, denga rirambe rakanyarara. Chese chavakaita pamberi paMwari richine zuva rachichanuka. Vanhu vanogona kuchikanganwa, vanhu vanogona kuchiignora, vanhu vanogona kuchisha
ndinorovharani pane nguva yakashaiwa David mufaro akuti hakuna here vekuti vana Jonathan asara makore Jonathan afushirwa denga vakushaisa mambo mufaro wai denga harinyarara shabari chauri kudyara pamberi paMwari chichamuka chauri kuitira Jehovha chichamuka Mwari haasi munhu wekuti anotendeuka pakutaura kwake kana kuchinja maprinciples nekuti nyika ine nharo kana waita chakanaka pamberi paMwari chine mazuva achichamuka takatendera Mozisi kuzosangana negwenzi richipfuta anoona muIjipita achirwa nemuIsraeri kwaakauraya muIjipita mangwana vakuzoona vaIsraeri vaviri vachirovana ati kwenu munorwirei vanhu vemunhwana zvinoona muuraya maurayana vakaita muIjipita Mozisi kwakutiza kuda kuti pamwe pacho Mwari vanogona kuitira munhu zvakanaka nezvawaita nyika yakanaka vanoderera shoko raMwari vanoti Mozisi akagara kusvika vabereki vake vafunga kuti hachi kwemakore ari kuvamidzira vati Mwari kwakurangarira kuti vaichimanga Mozisi aitogara kwaMidhia atori nemukadzi achitori satisfied kuti ndinofudza makwai atojairira basa rake rekufudza makwai vakambomutuda kuti itai vakaita maIjipita ndo vakatanga kuchema Mwari tanzwa nekuforoma zvidhina Mozisi aragere ake zvakanaka ari achifudza mombe dzavatezvara vake nemakwai Mwari kwakurangarira appetite yebasa raMwari iri muna Mozisi paakamutora Mozisi remember Mozisi ndiyo kumbonokandwa murwizi akachengetwa kumba kwaFaro iwe agreement yavakaita naMwari uri mutineja neagreement yavakaita naMwari uri musikana haizofa kana chidenga rine zvarakataura pamusoro pako pamazuva ako ekurarama zvichazadziswa Mozisi akatomboita a special child akazoita futi a rejected child akufudza mababa kune vanhu vakawanda wekuti sometimes if you lose the current affairs mamiriro akaita zvinhu tima haina zvinoreva kwauri life haina zvinoreva kwauri ramangwana harina zvakureva kwauri but rega ndikurangaridze kuti pamwe pacho Mwari vanoita the opposite of what he exactly wants to do Penina anobvira akafunga kuti haana ane yese kune vanhu vanokudadira izvezvi katarisa vana vake so wotarisa zvimatracksuit zvavakapfeka izvezvi wotarisa vako vane brand kamutarisa sounatsoona kuti uya ari kushupika wobva watotanga kuprofita kuti vana vake ndo vachanishandira but rega ndikutaurire munhu anonamata ari very dangerous munhu ana Mwari haagoni kupredictwa munhu ana Mwari hauzera mangwana rake kana denga rapamusoro pemunhu iyeye haana limit pakaenda Mozisi vaiona vana Aroni vakati uya akakurira kwaFaro haadzoki but paari kudzoka anodzoka atove mambo akutotaurira vanhu kuti ndine tsvingo vako vake akaikaenda pasi yoita nyoka kuti Faro waiona here nyoka iyi Faro akati ndinawo ngavauye vagadzire nyoka vavagadzira dzakawanda padzamedzwa ne1 isina kuchinja shepu Mwari waunonamata hakundikani Mwari waunotsamira hapererwi Mwari wavakatenda maari hakundikani nekuti vanhu vakugadzira nyowani kana denga rapamusoro pako zvimwe zvinhu zvinoendeka nekuti ndiMwari. If you are in a habit of doing things, go to create seasons in your habits. The habit of Hannah going to Shiloh created the opportunity for him. The stewardship of David looking after the shepherd created an opportunity for him in the palace. Mwari avatore munakarara. Mwari kubva Mwari vachitanga kudaidza vanhu havasati vambodaidza karara. Mwari vanogona kutorera chifero kubva chine effort dati muKristu ari Josiah. Ndosaka Mwari vasina Jesu paakauya haana kunodaidza vaprista kuti vave the 12 disciples. Akanodaidza vanhu vanga vari busy doing something.
Varedzi vewo, munhu wese anoredza. Fishing is a habit of the docile. Munhu anoredza ari patient. Vakananya vakanoredza. Kuredza, you need to be very patient. Unopanda chiredzo chako kugara 2 hours wakachitarisa chisingatambi kudai. And away unochimirira. No fishing. Fishing inoda munhu ari patient. Fishing inoda munhu ari humble. Fishing haina dzumba hakuzodzingirira dziro iyo bata. Fishing haina noise. Inoda munhu ari patient. Munhu anomirira nguva. Ndoba Mwari anoti ndichakuita varedzi vevanhu. Because aizoti mhuka inonzi munhu inoda patience because inonetsa. Ndosaka Mwari vakazoti every 7 days paridzirwa kuti vakaona kuti kukuudza kahwani pagore kukurumidza kukangana. Mwari vakati every 7 days sabati paridzirwa. Vese vakabva kuti batwa nemunamato manje, batwa neselgroup chitatu, rakaridzwa zvesakade kuchina, wozoudzwa zvesande. Kuti munhu anonzi fisherman anofisha vanhu anovananga ari patient. Kune munhu anogara naye kureva kuti Mwari vanhu vazhinji vanotora nguva yakareba. Ndanzwa nekubvunzwa nemapastors, how did you do it to buy a church? And I told them there's no formula. Mukingdom yaMwari hamuna formula. Munoshanda grace. Pamunoitirana china nemetsono kuregai kunyeperana kana kunyepera vana kuti mukageza stereki munoroorwa. Kunoroorwa nemadziwa. Apa kubeka pasina murume. Ani madziwa madziwa aya. Zvinhu ndopamunyatsona kuti Mwari vane nyasha. Ukadatsawo nemadziva ari mumbaso. Unoshaudza kuti chii chakaitika. Tsano vakaonei but tsano havasi kugoneka vakakamira ipapo pagrace. Kuti uti chimiro haana. Kuti uti chiso haana. Kuti uti pfidzi haana kana hela here. I remember very well when I grew up, ndaibisa singaita musoja. I'm soldier. Pane mazuva ataitombo desire kuti kana kuita security guard. As long as ndaenda kuHarare ndichiva ndinesu tikabhasa tinesu. Handinozoona kuti watofamba pandakatobva kuZimbabwe ndichiuya kuno ndakatooneka musikana uyu asati amafundisi kana vajeji ini ndikuenda kuBotswana. NokuBotswana vaudzima foni. Akutobatika taatomu South Africa.
God doing the opposite of what you've planned. Vamwe venyu mune maplans amakanyora pasi. Vamwe venyu mune maplans amakanyora pasi. But rega ndikutaura kuti plan yemunhu inogona kusabudirira. Asi Mwari ndiye inobudirira. David akanozonzwa asingazivi. Ende paakadaidzwa akanonzi baba vati kubuda siya baba yaega. Nababa vanga vasingazivi. Mai vaDavid vanga vasingazivi. Naiye David anga asingazivi. Anosvika zvikandimira achiona vatikoma akamwana kusai achodirwa mafuta. Dzakudai dzitori nemafuta dzakudiwa. Saka mukoma wadirwo eronda vanadzona ndebvudza mukomadzi. Ende Bhaibheri shoko raMwari ukaribereka rine komenda rinoti iye akanga asati ave nendebvu, but madzikoma akanga akwana nendebvu kare. Ende dzaisagerwa maIsraeri dzaigara dzakadai. Iye anga asati anadzo. Achiona mafuta achidonhera pasina ndebvu, madzikoma akatarisa achiona kuti mukomana atosimuka. Because vaiziva zvinoreva kudirwa nemafuta. Shamari, kana vakusimudzwa naMwari, havana nguva yekuti vanhu pamusoro iyi. Kana vakusimudzwa naMwari, God does the opposite. Vamwe venyu kuti denda rinokakuroorwa, hauna munhu akakuroorwa, denda rakaisa siko. Vamwe venyu vanonoka kudhiraivha ndinani. Vamwe venyu kuti pamwe pacho unosimudzwa naMwari. God has a habit of doing the opposite. Vanhu vachitarisa hondo yevana vaSei nevaAmoni nevaMoabhu, vaiona vaIsraeri vachikutiswa. Maonero mukadzi vakati Israeri yazomuna moto. Vachidenga raisa zvanoita. Rega ndikuudze chiprofita chisingatengeswi. Hakuna munhu anokuonesa moto. Usambofa vakanyeperwa nevanhu kunzi uchaoneswa moto. Kana vari muna Kristu, hakuna munhu anokuonesa moto. Kana vari muna Kristu, hakuna munhu anoita bhosta raundi achikudirira. Vazhinji venyu vakabatira mumwe pamoyo. Zvazvachinja kumusoro. Matongerwo enyika achinja. Taakudzoserwa kuZimbabwe. Mira ndikutaurire chokwadi chikapa. Vanhu vaiswa kuparamende haivo vakatiunza munhu. Vanhu vaiswa kumusoro havatizivi, havazive kuti takauya sei kuno. Ngavadye mari vawana basa ivo nevakadzi vavo nevana vavo. Vasiyane nesi. Vakada kubata chavasikazivi pachakabva. Chinova vanorumwa vasikazivi kuti vanorumwa nei. Ngavanobvunza vana vaSei kuti vakatambwa ipi. Isamba badatamu. Murudenderera. Vamwe takatouya tikashande gore todzokera. Vakati vaiva nemurangariro. Ndikamboti ndichadzokera. But watoone vana uri munomu. Hakuna munhu anokuendesa asina kukuudza. Uye hakuna munhu anokuuraya asina kukusika. Uye hakuna munhu anokudzinga asina kudana. Vanoenda kumabasa dzikamari. Hakuna munhu anokudzinga basa asina kupinza. Ndichitaura nekudai so unochifuwa kuti inini here. Rega ndikuudze chokwadi. Kana tamuna Kristu. Unoda kuona that I can do all things through Christ who strengthens me. What does all mean? Kana ndamuna Kristu andichagona kuoneswa zvinhu zvese, but only if you are in Christ. Not when you are outside. But let thy kingdom come. When we are in the kingdom, we have power. When we are outside of the kingdom, we do not have power. So I never listen to this say, kana wamuna Kristu unoita zvinhu zvose, but haugoni kuzviita usiri muna Kristu. Pane zvinhu zvaunogona kuita uri muna Kristu nezvinhu zvausingagoni kuita uri outside Christ. So ndinokuudza kuti imbonzwisisa nyasha. Be in the habit of doing things for the kingdom. Create seasons by doing things for Christ. Have that appetite to serve the Lord. Let your heart not faint of doing good to Christ in season and out of season. When Moses left Egypt, going to Midian, he remained loving God for God to remember him after 40 years. When Moses, when you are doing things for Christ, it must not be 1 day. It must not be 1 year. It must not be 1 month. Mutambi webhora akatamba bhora zvine mbiri kwe1 season akasazotamba futi
does that person become a hero? Does that person get acknowledgement? You need to do it over and over and over. Let it be a habit of loving God in season and out of season. Remember, before your major breakthrough in Christ, a great temptation comes. My relationships mazhinji anotestwa over ashaya power at the point of breakthrough. My business joint ventures anoparara when they meet a test. My families anoparara when they meet a hurdle. My churches anoparara when they meet a hurdle. Daibaile mumakaenda kuna Jehoshaphat akati Mwari wako uripi? Patakakuita mambo hauna kuunganidza hondo, patakakuita mambo hauna kutenga mabhiza, patakakuita mambo hauna kurwa nevanhu ava vasati vakutangira. Pamwe pacho pamunonamata Mwari, nzwisisa kuti the devil understands the spiritual corridors and their ways. Saka Satan zvaanoita just before you break through, he brings a bigger temptation to prevent you from reaching out where you want to go. Ndinotarisa macouples andinombobatsira. Macouples mazhinji akakurambana just before they buy a house. Vada kurambana just before they buy a car. Ukatarisa vanhu vese vane vakurambana nemakutoshi. Ndopamunotanga kuona tuma weaknesses. Ndopamunotanga kucherechedza nekuona tumwe tunhu. Mukaona muri murume nemukadzi makunyanya kumarana maningi, zivai kuti chiya chisingadi zvakanaka chapa. Kuti zita renyu riende kukanzuru, ndopamunotanga kuona kuti ane mhino hombe. Akaroora semunhu ane mhino yakakomba. And the couples mazhinji, they fight a lot. And they get shaken just before a major breakthrough. Isu yedu ava takazarurirwa kuti mudzimweya ndobatotanga kukudza kuti unembe. Baba ndakapenda. Ndakatonongedza bhegi rangu unembe. Omune motikari ndinotirayira. Asi mufundisi vari kutaura wadaunyengerera kuti gari pabenzini. Handisi kukunyengerera. Ndiri kuchivhura meso uone kuti pavakusvika ndopane yese. Zulu ngariite chishoma. Ngotarisa upenyu hwenyu kuti pamaipeshana chitacharaiti. Unomunzwa kamweya nekuti ndada uchisiya. Satani anonapo zvoti kwaakuende zvezvikanaka. Haakuna unogarawo zvakadini zvakanaka. Ndopamunotanga kutati maarguments kusina basa wadonhedzereka. Wapinzireka. Ndo zvandisaticho vanopisa mavanopisa makapu. Unozoona mama yo. Wemuudza kuti todzorera tese. Vandoti ndodzorera niwo. Tosiya pano ndodzorera tese. Ukamunhu wese anokudzora kakuramba nokudzora kwaupere ndowani kwenu. Kana ngoshakasiyana nazvo zvamungazera nazvo. Pachechi so makaona pakaita wave yekutemwa dzimba nemotikari dzakanaka. Kune vamwe vatorova pasi. Makaona chechi payanga vaurangarwa naMwari kuti vanhu vanenge dzimba vasina mweya wedzimba vakarova. Tiza chechi pese pazvine zvavada kuita Satani anopakamwe kapfungwa so nemamwe mafungiro. Ndaitaura chechibodi kana mufundisi mukunetsika aizoitawo machechibodi member sei vamwe vafuna kudoko kuti chipinde. Pese the devil is so cunning. Unoona kuti hana aitopokwa naPenina every day. Hauna mari. Pamwe pacho vavekika maagent of good. Penina weekend hana zira. Munhu akakusiyana mutaika kuchinani. It's a good sign. It's not a bad sign. It's a good sign. Be in a habit. I can do all things through Christ. Be that Christ. What is it that I can do when I'm in Christ? What is it that I'm passing through that I need to overcome?
I always say to people, vana vane musikanzwa vamwe vacho they are very useful in the future. Vana chakutaurira chimwana chine musikanzwa, mwana aditi noti muchifaita kumberi kwakanaka, mwana akanyanya kuzoteerera pamwe pacho nenge yasaini yekukuza. Munoziva here kuti mukingdom yaMwari mune vanhu vanotumisikanzwa so Mwari vakatoshandisa Peter was not the best disciple, but I only have to vumuka Peter. Mwari vakatoshandisa, munoziva kuti the Bible not the one who he loved used to put his head on Jesus' chest, referring to John the Baptist, to John the disciple, but John was not the greatest, though he lived the longest. Ndiye akazonyora Revelation asisina maziso vamupfisa maziso, but Peter ndiye akaita mabasa makuru kusvika pakuti handkerchief yaPeter yaiporesa vanhu. Peter anga aine a habit of doing things. If you want to grow in the kingdom, have a habit of doing things. Never say ina handina basa nazvo zvavangoita ndizvozvo. Do you know you can become an error? In the assembly era, kuti unongoya uchigara papapana zvoita kunyanya kudzikama maningi. Do you know kuti kune vanhu vane mubhaibheri mune mubaidzi Metusela? He is the man who is recorded to have lived the longest, but akangosiya vana chete, haana akausiya lendi. Pamwe pacho patiri mukingdom yaMwari, let's have a habit of doing things. If you want to attract a miracle, have a habit of doing things. Miswords, kuchema chako is evidence of weakness. Joashua anakuridza mimi. Ati Mwari wangu wawese anoti handi kuchechi tinonamata. Vana vaMwari, let's have a habit of doing things. In church, at home, wherever you are, have a habit of doing something. Ndine vana vakawanda wema siblings am unoona kuti umwe anenge akafanana neguwa mufamily, haatauri, haachemusikanzwa, haana chaanoita, but kune umwe kuti unoziva kuti nyingi yakabatanidza tunhu. Be someone who does something. When you want God to do a miracle with you, be in a habit of doing something. Kuita zvinhu panzvimbo kunokonzera kuti unzwe dzungu, but dzungu racho iroro ndiro rinokonzera kuti zvinhu zviitike. Ndidzokoro futi chiri kukanganisa chechi mazuva ano kuti vanhu vakatendeuka vakabva vagara. You don't grow. Do you know that even in my pastors, when I go down, Mushudi, we are not in Java. We are not put so young to do I don't understand the passion. But at least I don't go to Bond, and can be Bond, and I'm not for this. I can't yara to see. I don't think it's a job, but I can't yara. So, boy, I don't know whatever Java was saying, but even when it's a job, I couldn't see. I'm easily Bond, can't be Bond. What is that? It's in there to go on to keep Masabiri. But I don't know Western decision. But one was the one who Masabiri, the Bond, and Bond. But after something, even what are you doing? Do you know this show is being taken by crazy people? Because the right people are doing nothing. Do something. What do you do? What is your voice making? Are you using your voice? Are you using your talent? What are you doing to attract a miracle? Now, does he remember you? Have you opened up prayer? Do I remember you? What are you doing? Do something.
gama ivo vakapusa. Chinhu chiri kukuvadza chechi kana we are called to do something. Munhu wese anodaidzwa paine purpose. You are not called to sit. You are called to work. You are called to action. You are called to activity. You are called to participation. You are called to execution. You are not called to attend a church service. You are not called to come to Sunday service. You are called to do something. Do you know people don't love people? People love what you do. People love what you do. There's no one who really loves you. Pastor, what are you doing? What are you doing that I must remember you? Do something that edifies the kingdom so that it can recognize you. Not do something that makes people recognize you. Don't it does something so that the world can recognize you. Be in the habit of doing something. Be available to do something. Even we are funny at the show to me. There's no one funny at the no post and then funny Murmur 5 minutes before that actually do it. Do something that we can recognize you for doing something. They are marketing but when you have do something, make yourself available upon men and upon God. Do something. When the you see when the kumafuro hanakani kwa church David aida kumakwai so aichaka madoki iwewe mnano wako umeochiti. Do something, pray, intercede for the church, intercede for your children. Find something that you do for the kingdom. Ruta kwa prayer center ino feve mane region ati feve takashisa pagepo. Lazima mama mnao kijindro chisoma na Dr. Ina. Yati ndinanga ndindro chisoma na Dr. Ina. Ndakaendera chisoma baba sashada mkoma kana ukashada wachakutsvaga kana wakagara wakutsvaga. That's why I'm doing it. Kana wanda uzikana na want to do something. Kana wanda kugaruchirwa nevanhu do something. Kana wanda kukomborerwa do something. You need to do something. Ndamfundisa vanhu vakasunguka vana kusunguka kwandiri ndikasunguka kwaunondoroisa urikuitei chinoita kuti ndisunguke kwauri panofanira kunge paine point of contact. And these people kuti mutaurirane pane zvinofana zvichiitika. Vamufundisi vanoda mamwe masimbo vakadi vamwe vafundisi vanoda vanhu vane mari. Iwe uzvibate wakarambidzwa here kutsvaga mari itsvage wakazvikuita vana vevamwe handiwo here vakafambira vakawinge South Africa ita zvinoita kuti uende pamhepo. Vaita shoko raMwari rinoti ukasvika pamutambo ena unogara kumashure shure vanokuziva vakakuona vachakutora voenda newe kumberi. Hazvina kuti vanoprofita, vanokuziva. Kunofanira kuvaita zvinoita kuzikana kuti uendeswe kumberi. Hanzi zvichida
uchitauridzwe kutanga akazouya uri kumberi nevamwe vanyatikana akakusimudza ukaenda mashure ukanyara ngotadza munhu akatizvi nokuti do something for your family and for yourself. Do you know that kuti kumhuri ukasvika mumhuri yavakaberekwa chaizvo vanhu vano vanotadza kuuditsa zvibeze kutufu ndine mumhuri yakazoya kwandine muofisi mangu andifundisi ndina matineo udaona matineo kanzi patakaenda kwaharare vanhu vakasisa mudaidino vakanorara akasvika nemukadzi vake vanhu vakatandara vanorara vanhu vakupinda mabhebhu zavo vakatozvino vanhu vatonorara vakafira nei mubvunzo wangu vanenge vabvunza kuti mama enda nei kumba kwacho because chokwadi ukauya nemabarebheki maviri azere shuga nemafuta hausiwe mudaini vati kungosvika kunge njuzi irokatidaaisina hebe shuwa vanhu vanonorara because shuwa unofunga kuti ukanyatosvika kuwakachena uine grosari uchibva kuti tengai makuzi tengai kesi mwana chekezvinotakuti angu yasimbeing in my bedroom mandirika I prepared chakuta vandara vana vainedzara unosiya vakagara mudaini vanhu vazhinji tiri kunamata tichiti tine mweya werejection hatina mweya werejection hatina chatinacho andifundisi ndinamatirewo ndine mweya werejection iwe une unyopi hauna mweya werejection iti mfundisi ndine unyopi hauna mweya werejection shuwa kana muri tete muchingotumirawo zvimatrekusutu muwinda munomu muchingotumirawo vana vehanzvadzi mapams nesanitary way kunoita kuzimbabwe muchitumirawo makesi mungasvika mukasiva mudaini unosiva mudaini nemabasa bhaibheri roga rati chipo chako chinomuvhurira suo pamberi pevakuru iwewe what are you doing unoti mwari chiri kurwadza chechi inyaya kuti mwari vanoda kuita minani mwari vanoda kuropafadza vanhu but people are doing nothing literally nothing kuchechi unorofa hapana chaunoita mufamily pane kunamata vanoda kuzoita patinopedza sevhisi ino nokuti mwari make me an asset wherever I go. I must not live a life that is empty. I need to contribute to a certain extent. Inini kuhama dzangu ndikasvika huku inomazainore because unenge unezvaurema. Remember, Bible vanhu vanokupa chaunacho, Mwari ndo vanokupa chausina. Kana paine chausina kumbira kuna Mwari, kana wapenda kuvanhu expect what you have. Ukauya nekombi usatarisire kudzosera kune munhu, ingotarisira kuti chakudzosera pawadini pawaburukira wouya futi uchidzokera pawadini pawafa, nekuti tiri vanhu. Mwari ndo vanokupa chausina. Kana wakuda mota usati wakudhiraivha namata, kana wakuda mari isipo namata, ukaenda kune vanhu tokupa chenji. Munoziva here kuti zvigaro zvemuchechi nerecognition yemuchechi unonamatira kutonamata Mwari. Mwari kana vanhu vakutsvaga mabody member, zita rangu ngarindibudawo. Vanhu kana vakutsvaga maseurida, Mwari ndirangarini. Zvinokumbirwa unodzifambira nyaya dzacho. Ndozvinochitaura nekuda iwe wenyu pauri papa. What are you doing kumhuri yepenyu? What are you doing for the kingdom? What are you doing for the church? What are you even doing for your spouse? Kuti ukafa cheni. What are you doing for your spouse? Kuti akafa, iwe ukafa nhasi, ane achicheni. Vanhu ndovane vachitochema eti titasunungurwa nedenga. What are you doing? Iwewe, what are you doing for your spouse? What are you doing for your children besides kuvasishidzira? Tarisanai musabvunzana kwekuti ndikafa unochene unorohwa kumba. Iwewe isiyana nazvo, but ndikubvunza kuti the kingdom of God is not in resting.
the kingdom of God we are called to save. But also to believe in the prophets. Do you know the establishment it takes a lot of effort. Do you know that as a blessed person? When you are blessed, it means more responsibility. Church, glasses. Every blessing that you are praying for demands a great responsibility. In the Commander 2, the Kuberika Banam, Nemsiana 1. Now, that we can Chifama, you can but you are my father. You tell me you are my father. Do you know? Yes, me are my father. Do you know that every blessing I want people when I want, you know that responsibility? Ukapewa mkate ukienda kama wani. Uwakoma na ndauro. Hakuna mkaino ni tasema kazi. It's a blessing. But was and I will wake up. Unobono kungoroa bachi boys. And I will come out tangy sauce. Will come out tangy spice. Will come out tangy beans. Will come out big amounts of don't go take a bag. Uchimono tiku waroa watokomoa. Because I come out chicken, beef, nesat. Macaroni, spaghetti, je sais pas, nous pouvons pour être 400. Nous for 800. Ah, 2000. Nous pouvons avoir des salt shake. Nous pouvons avoir des power. Nous pouvons avoir des matuzé. But nous pouvons avoir des matuzé, des chips, des power. What kind of place are those ground 100 or 1? All those things, it begins with responsibility. It's a responsibility. It means every blessing you want, it's a responsibility. What kind of child is a responsibility? It is expensive to maintain. Another fuel, another gases, another drive. It's a responsibility. So when you Munane unyope akoni kushaniswa na mwana. Sakabatakatana na Jehovah. We were called to work, not to rest. Nemadzimayo uriwe gani unoti enderoza roti ndakatoonoti madzimai angogeza mumeso chete. But kana vazomudzimba manje maufanira kutogeza. Je m'appelle de j'appelle. Quand on peut pas rester, je te dis I'm resting. No, no, that. But quand on a my responsibilities are only unward. Who better one more day. But I'm going to work for Katsira to please. So there is a lot of responsibility. That we want to be blessed when we are not ready to work. We need to work. And you know now she pushes it and everyone will find that. When I have somebody Father's Day, I have a message to guys. I know what's you. So it's a gift. It will appreciate a shakaitwa. Ne could demand a shino to sheet. Shopping, you don't need. Shopping, you don't need. I did. It's not trendy. Ukateka ufuno kwa ukasateka tumwe tumasitachi kwa rapa chingwa munoti munofuwa kuti marara wozo mba mukite kwacho kwacho
kugadzira masandwich. It's a responsibility. Ukasashanda unorova vana kuvanova chaiko kuvanikire madyire chinhu. Unorova vana fundisa adye chinhu chese. Vakashatai tengai chakawanda. Siyai vati. It's a responsibility. Usana munhu aine vana 5 ukapota ane mugaro vanotoshandwa. Pakuna mabhumesi evanhu 5. Motikari chaichaio unototenga motikari mari nenhamba yevana vavo. Ini ndine chinhu chinoti chikagara pasichigwa this is my space chakagara sitizi. So ndinobaita kuti vana vamwari hatiri kupinda muprayer tichiti Mwari pamwe pacho munotiratidza side reblessing, pamwe pacho munotibvira, but are you ready for a blessing? Are you ready to receive? Mukapiwa mari nhasi munoraramba imbopinda muyotofu imagination uone une 3 million unoti muru wako uoni nhasi izvezvi kuti akaunti yenyu ane 3 million izvezvi tichitaura zvekubva wavhura foni kuona ine 3 million ndozvaanopedzisa kupinda madhova. Are you mature? Are you mature to handle a blessing? Are you ready to contain a blessing? Do you know kuti mari haichinji munhu wemunhu inongobuditsa hwaka hwakawanda? Unoziva izvo? Vakati venyu varedi kukomborera. Kana vakuda kuti Mwari vakukomborere, you must have a character that is ready to receive a blessing. You must have a character that is ready. Do you know kuti mwana chaichai kutorera mwana itori blessing inotoda responsibility? Ndozvikusaura nemuso munhu ari kuti Mwari wacho vari kufema. Ndikuti Mwari pamwe pacho pavanotini unonzi we are not ready. But they are not called to speak. Pane chinhu vanotanga kudzidzisa mangwana avo. Mwari vanoda kuti tishande. Mwari vanoda kuti tishande. Mwari vanoda kuti tive faithful pabasa avo. Pane zvinhu God's will is manifested in us when we are doing God's work. The more you work in the kingdom of God, the more you are able to be blessed. You cannot be blessed when you are not willing to work. You need to be willing to work. You need to be willing to do something without murmuring, without complaining. You must love God in season. Ndakaona chinhu wani chinonetsa pakuda Mwari imari. We love our relatives, but we don't want to give them money. We love God, but we don't want to give them money. Even in my marriage journey, varume vazhinji havade vakadzi vavo. Vanovada according to nature, to service nature, not that they love them because they don't release money. Unoziva kuti mutimiyedzo muzhinji uri pamari. Kana munhu asina kupona pamari haashandiki nani. Iwo zvino chigaro daso kutotora mai wani vari kuno kuvabvunza kuti akaunti yakakaine mari havasi. Mari inongochirwa chimuti. Eno unogara nembavha mbiri. Mukadzi ane yake mari yaakaita. Murume ane yake yaakaita. Mumwe haana murume but anozvirigira iyi. Akaviga mari kuzvirigira iyi. Chinhu wani chandakaona chinotadzisa vanhu kuropafadzwa imari. The love of money have defiled our character. The love of money have defiled our character. Vana vari kubvisa chegumi, vana vari kuchengeta mhuri, vana vari kuda pachena nezvemari, ende vana vari kuseva Mwari nekuda kwemari. Can I tell you this? Kana makufa unofa muchisiya mari. I've spoken to so many old people, and of late I was talking to old people. I was talking, but I was Zimbabwe. I a certain paper, and I was speaking to a certain old man. I think he's 72. I asked him, what is your regret?
Baba Matimuri Mudikon AFM. For 33 years, you have been Mudikon for 33 years AFM. What is your regret? What do you regret? He said to me, since when I was a boy until married, I regret the way I used to go. What is the evidence that you abused money? Because you never under 5 or living out of Zimbabwe. But no one among the 5 that I can say I've shared with them my life or my salad. That's all I got fast as in Mariam. I've lived a life that was secretive. Now I want to share. There's no one to share with. That's easy again, but it's a deep one. Are you laughing enough? Are you saving enough? Are you doing enough to God? Are you doing enough to your family? Are you doing enough to yourself? What is it that you need to do more for God to bless you? Are you not keeping my own secrets? It's time of reflection. Do you know one time you need them and they are not there for you? You can only look after your children until 18, 20, 23. When they are in university, they may not need your financial effort. Are you transparent enough? Are you doing enough to God? Are you not very mean to Christ? Maria Ujayeche, is it a good thing? I want you to reflect on your life. We all here to be blessed. God blesses us. But what are we doing to receive a blessing? Are you not holding up? Are you doing enough? Don't you need counseling? Don't you need help? Are you doing enough? Do you know that you can father children, you can mother children when they are not your children? Do they have a relationship with you? Are you doing enough for God? Wherever we are now, are you confident you are doing enough to go to heaven? Tese takabva kuZimbabwe tichitsvaga mari but mari ngavadede kutipa mari ngavatibatsire tirege kunyanya kuda mari kudarika Mwari. Let's value the word of God. Paul says, I can do all things through Christ who gives me strength. Ibona vata mari vakubatsire kutendeka pamafinances, navata Mwari vakubatsire kutendeka paunhu hwako, navata Mwari vakubatsire kutendeka pamafambiro. Have a habit of doing good things. Be like Jehoshaphat, be like Hannah, be like David, be like Moses. Do the right thing. Miracles happen in an environment of honesty. Miracle happens in an environment that is transparent and clear to Christ. Healing comes when we are ready for to be healed. The healing that we are looking for, it needs us to be ready to receive the miracle of healing. Masata about Tishkepanguva, Yekubo reflector, Pameri Pamari, the journey that you are walking, the journey that you are partaking in, the journey that you are moving. I know I'm saving. I have called you. Says Makaita Mana Jehoshaphat, but Makam Simudzira Wondo, Muchina Pakfuma,
zvamakaita pana Hana, makavhara dumbu rake muchida kumupa Samueri, zvamakaita pana Mozisi kumushandira ari munzvimbo yevatorwa, kana mukada kuzviita neni aive. What is it that is? Munozati munonyanya kuovedzera pamari. Ukaona munhu akaririsa mari yake, aririsa moyo wake, nekuti pane pfuma yemunhu ndo pane moyo wake. Vazhinji we can't release. Don't love money to the extent that you can't release it. Give people freedom with your resources. Give your family freedom with your resources. Don't practice slavery when you are a Christian. No. Pane revelation yakupiwa naMwari. Mari vane zvavari kuda. Mari vari kundiudza kuti kune vanhu vakabatirira pamari yavo. Vanofanira kuireleasa to the family. Yes. Kune vanhu vakabatirira pamari. Vakadzi nevarume. That means to release that man to the family. Mweyakushenda havanyepi havari nema. Ndine hama dzakutaura nadzo dzakabatirira pamari. That God is saying release it to the family that I can bless you. Holy Spirit. Mweyakushenda nezvakutaura nemi izvezvi. Pane vanhu vakabata mari. Mweyakushenda akuti release it. The force is so much. But if you don't listen to this way, which are very mabasa. But which I want to release that money to the family. You have it releasing. Give them freedom over your finances. Give your heart to God. Remove it from money. We all need to love money. But the love of money is higher than the love of God. To the extent that the man can be given released to God. It can't be released to family. The guy will pass it. And the number of dogs are out of God. But in the Amazon and Tower and answer, we are sure that Tower Power are to release it. Kune vanhu vakataurwa navo naMwari Celestine. Kana Mwari vakakuvinga saHana vokuvhara dumbu kuti vakushandise. Are you willing to listen to Eli? Are you willing to pray and ask? Kuti Mwari, kana mukandipa mwana ndinomudzorera kubasa renyu. Ukaona gwenzi richipfuta unodzokera iri kwaIjipita. Kana Mwari vakakutuma, do you do it? Okay. There's a strong wave. God wants to do something. But people have to change the way they see life. Vapiwa ma-assignments ekunoita zvinhu muchechi. Vapiwa vamwe venyu matoutwa kuripenda chaiko, kutendeuka kubva pane zvavanga uchiita. Vandanga ndichishumira. Holy Spirit, thank you Holy Spirit. Kune vanhu vakaviga mari dzinofanira kudzishandiswa nemhuri that are not declared. Kune vanhu vasiri kubvisa chegumi chechokwadi. Kune vanhu vakahodha mamiracles hafana kuzadziswa vana navo. Kune vanhu vane matalents vanofanira kuropafadzwa naMwari vakagara mumabhenji. God is saying rise up, do something. Are you not the David of our time? Are you not the Moses of our time? Are you not the Hannah of our time? Are you not the Jehoshaphat of our time? What is it that is holding you? Praise Him.